Barak Aiden Station Ak Divine Corridon Station Lay Havens Hak Divine Station. Ayo, iyo hautaure zvaunoda pamberi pedu wopedza wodzoka futi izvozvo ine nhumbu here yakanga yambopuhwa nani ino zvakaibvunza nezvino yakasununguka yakanga yambopuhwa nani nhumbu. Vana vemubhaibheri vanga vakakonyerwa, imi hamuna kumbova vakonyerwa, muri madzakutsindi. Chitendero chonamatwa nevanhu vasina kuenda kuchikoro, mahomo sapiens, vari mababoons. Yo, it's the OK TV, right? The Sinufuro channel started from today, whereby we analyze and criticize videos across the internet. Guys, today I'm very, very interested in episode 2, the church scandals. This is a no under 18 program, guys, and I would like to advise you, please. Munozoona later mamega or simply ngofeka my headphones because by church scandals, you never know what's gonna come on the screen because it will be clip after clip. Without wasting much time, we just want to get into the video, guys. Kuna wadota nipa WhatsApp or advertise about this channel or WhatsApp group or wana supporter this channel. The number is on the screen, and also the next cut is got you. So guys, today our chess scandal gonna start with Passion Java, Wachikanda Dimi Station Hack. Vaden Vastik Hak Divine Station Ligra Aski Den Dryden Drigabra Hastes Valiro owns the Divine Station Ak Kidon Stoshen Ego Daba Aiden Crossden Diden Tiliden Truck Barak Aiden Station Ak Divine Corridon Station Lay Havens Hak Divine Station. Hanzi namfundisi mbama kwampinduke neboots ende muna upinda wakamira, it's disrespectful. Saka vari kupinda vachi nemavhidhi magokora. Papa shame. Chaya Bajosa. The whole church. And I told him, eh. Right, mamwa atinoisa anosekesa, mamwa atinoisa anosuwisa, and this is the one of the things unosuwisa, but still it's a church scandal. Vaibhabhatidzana, and you know what happens kana mapostora achibhabhatidzana. These accidents, they always happen. Uyo munhu arapo uyo handingakwanise kutaura hangu paYouTube kuti aita sei, but you all know kuti mukatongona patongone mapurisa, you know what happened kuti munhu yechi chatoiti madriver ari cover board. Church scandals, guys, episode 2.
the mother is so strong like that? Usapenga mbere. Nina sana mbeda strong kudai. Me too. Asana mbeda strong kudai. Mo fara iwe Mike eba beki iwe waponiswa naye mabivi yakazimwa. This time next year, your colleagues will be coming to you for food. They'll be coming to you for refreshment. Pane chimwe chinhu chandiri kuona so vanhu muda kufarisa stere kupota muchimwe kuti ye mudhara ye chichi izviri kutikomborera ye mwari wedu chichichi handiti riri kukomborera inini but inini riri kundipa zvivimbiso ndakupomba manje ndakuona kuti muchauya muchiti chii mwedzi wese ndichipomba zvisingaiti pomba uchinjanisa vakadzi ndakuona kuti muchauya kupi ini ndamarara munofanira kutokudza inini nokuti ndiri kutokuchengeterei izvi riri kuponesa imi inongopiwa zvivimbiso inini sadhokita ringobaya majekiseni kana ndakubaya majekiseni vapora mai maofarisa mava kuti ndikuudzawo nokundiremekedzawo nokuti ndiri kuchengeterai chipo kuchiva murume wacho atochivawo wako zoti mukawirirana mugona kungochinja ndo problem yenyu katika zvenyu magara muchitenda kutenda chamangamanga chinhu chikangoita chako hachichaita iye wacho wauri kuda iye ukangonogara naye haachaita hamene kuti chinhu chikangova chako chinoruza vhali kuda kuti iwewo ndiwonoruzisa zvinhu vhali sei kana zviri kusaiti kuzviraiti kuna mwari kunoda rekazvinzi mwari anosimudza varombe kubva muguru wavo mara paringa vaona kuonda kwaakakaita kuonda mudhara kunge shinda hakwari muhombe boys usadzidza mwari wakatarira umwe munhu dzidza mwari wakazvitarira iwe inda woga kuna mwari unodiscover kuti chiiko chiri mva kuna mwari ukada kudiscover wakatarira vari kuna mwari unotsamwa satani unokuitira zvakawanda nomunhu iyeye ukati handinamati kai ndiri nani ndisinganamati uya the worst person usinganamati nyange vanonamata vakaita upenzi hwakadini usafa ukavharigwa kunamata nevanhu vanonamata enda unonamata woga uzvidiscavhire kuna wakambouwayo hakuna akambowira wakawigwa nani kuti mukadzi unonaka iwe kuseri kwayo seri kwayo seri kwayo seri kwayo seri kwayo You believe in God? I don't believe in God. I know God. Belief is for those who don't know. Faith is for non-believers. How is that? Faith is for non-believers. Yes. For instance, I don't believe you're here. I know you're here. Thank you. It is in that sense. It makes a world of difference. Imazoaso ndambo mamwe makore ndapiwa prescription ndakaitarisa so ndikati zvichidatadza kunyora gandende nayo zvikanzi ndosvika nokuigadzika kungoigadzika so mufamasi kungogadzika pachimodai so haana kumbomira akutenda kusheofa kutonotsvaka ndokuramba ndakatarisa ndikati averenga chii papapa
Zvino zvatairoverwa kuchikoro ndokunyora iro. Amana nyika haizife. Unoziva angaribatsira nepana. Kwacho zvacho zvaifoirisa munhu zvinonzi ndokusagona. Ndiprofessional wanyora. Omana ngatiregedze kudarana omana. Iye anoziva zvaanyora, iwe muridzi webepa racho hauzvigoni, but ari kokupedzisirawo anoziva iko kutarangidza ikoko kwaanogona kuverenga kuziva kuti samubvunzo wangu uri kuti saka chinonzi chikoro panyika chii? Guys, mbona kukura kwakaita ruoko rwakabata shaya. Guys, Mwari wakanaka, guys. Look at that guy. I don't know if I'm going to say Mwari wakanaka because I don't agree with the terms confesses Antora Nazomari. But alright, still so just a tringoro and Mwari. I don't go to Mwari, guys. Mwari wakanaka. Guys, tarisa mbona zvazvakaita munhu guys. Panga pakaipa ya. Achafundisa madhokotera akunyora ndiya. Zvava mabasa kudaro. Complexion. Hangarichibatsirana yakati akadyirwa nguva kadikana handitika. Toda kuziva kuti saka chatairoverwa chii. Zvikasave izvo zvizodzokedzwa. Imi muri kuti bhaibheri chichi baba yakuti azvomba bhaibheri rinotove nani asizvo rinotove nani bhaibheri. Ava vanonzi madzibaba DVD kune vasingavazive. Ndova yekuti mukaita mascandals munjohwa nemasowe vanokutsiurai vanokunangai. So let's go timbonzo vanotwara nezvenhau yebhaibheri. Mhozi vanhu vemubhaibheri vakatombonamata chinamato vakatenda, ndiwo kwaivaina naAbhurahama mujudha nanaisaka nanaJakobho. Kana imi matuka bhaibheri chirekedza kutuka Abrahama, Isaka naJakobho, Johani, Manuel, ana Elijah nanaMozisi vese ana Miriamu nanani. Chinamato chakatonamatwa mumbiri yeHosana. Abrahama aitaurira Mwari Baba, zvese izvo zviri mubhaibheri. Mbiri yegirori yaJesu achionekwa achifamba panyika achiparidza. Imi mukunamata mumbiri yeMweya Mutsvene imimi. Azvizvo izvozvo. Tokumira Gabriel mambo. Ndimi magotwe mukunamata imi. Imi manje makutuka bhaibheri. Zvese zviri mubhaibheri zvizvo zviri kutaurwa neMweya Mutsvene. Bhaibheri harina kuipa, azvizvo harina kuipa. Mune zvimwewo zvakaiswa zvisirizvo. Asi zvimwe ndizvo. Zvimwe ndizvo. Saka imi manje mukati bhaibheri, vanhu vemubhaibheri vanga vakakonyerwa, imi hamuna kumbova vakonyerwa, muri madzakutsindi. Chitendero chonamatwa nevanhu vasina kuenda kuchikoro, mahomo sapiens, vanhu mababoons, vanhu vanongoimba zvese, vanhu vasina order, vasina kubvira vaenda kuchikoro vakuru vachifudza mbudzi. Ndosaka muchiva chitendero chachipasiki. Basa rekunyenga akadzi nokutora zvinhu zvevanhu ndozvamunogona izvozvo. Aiwa. Mirai anze muri madzakutsindi. Chitendero chonamatwa nevanhu vasina kuenda kuchikoro, mahomo sapiens, vanhu mababoons, zvimwewo zvakaiswa zvisirizvo. Asi zvimwe ndizvo. Zvimwe ndizvo. Saka imi manje mukati bhaibheri, vanhu vemubhaibheri vanga vakakonyerwa, imi hamuna kumbova vakonyerwa, muri madzakutsindi. Chitendero chonamatwa nevanhu vasina kuenda kuchikoro, mahomo sapiens, vanhu mababoons, vanhu vanongoimba zvese, vanhu vasina order, vasina kubvira vaenda kuchikoro vakuru vachifudza mbudzi. Ndosaka muchiva chitendero chachipasiki. Basa rekunyenga akadzi nokutora zvinhu zvevanhu ndozvamunogona izvozvo. Kuti musenza hamugoni. Kubasa kwacho munokuenda sei usina kuenda kuchikoro, hauna kana kosi. Haugona kuverenga kusvika pana 10. Unoverenga kuti 1, 7, 3, 4 zvinhu zvisina order. Dambudziko nderekuti takaita mistake kunamata chinamato chevanhu vasina brain, chemadofu vanhu vasina kudzidza. Kunamata nituoti vanhu tinherera, tukati vanhu takakura nanaambuya tuke takambofa tikamuka, takamukira kumakuva. Zvinonetsa izvozvo kunamata nevana vemahuri.
Waloba hora akana bena zitekesa zigiribasi baba. Apura baba. Akaziye baba ako because dumbi akabatira mpawo. Mimi vanasina mabirth certificate. Murimbwa dzevanhu because hamuna odds. Kanganisa chinamato chandonamata icho namatwa nezviva zvisina musoro zvisina kana zvingozvitanaura. Inini hapana zvamunondiita ndokodze kutaura zvese zvandogona kutaura. Ukata musarinya futi ndokuridzira. Pazvinzo ndokuridzira blood shit ndaunoudza baba vako. I can delete all your family. Iwewe amai vako baba vako mukoma wako nembwa nemombe dzese nedzimba dzese. Ndozvivaka refu. Bozi hatidi kusara Aiwa, Mirai zvenyu, Mirai. Munondiita ndokodze kutaura zvese zvandogona kutaura. Ukata musarinya futi ndokuridzira. Pazvinzo ndokuridzira blood shit ndaunoudza baba vako. I can delete all your family. Iwewe amai vako baba vako mukoma wako nembwa nemombe dzese nedzimba dzese. Ndozvivaka refu. Bozi hatidi kusara kucha mbewe gudo panyika panapa. Saka muchiimba zvimavhesi Johani wadaidzira kuimba zvimavhesi zvinokoka mumhepo nerima muchinamata muchienda kurwisi mumakomo chamakrau. Muri vana vasatani mimi. Hamunamatike. Inini Johani akaita mistake kunamatisa nemadofu. Dai muchungu akadzoka kuti vana ngavaende kuchikora. Boza hakuna chitendero chinopaswa nevanhu vasina kudzidza vanongofunga kupomba chete nokupamba zvinhu zvevanhu. Eya masiyanya ekunamata makambonamata mumakomo makatadza mukanamata munzizi makatadza. Eya maakuzanupefu. Vakadzi munenyenga pfuma dzevanhu munotora. Kuba munoba kuroya munoroya. Apa zvese marukuva ese makafukura matombo. Kudzimba dzenyu ikoko dzimba dzevanhu. Ina handipe ndakarodzesa mupostori pamba pavo because imba inoremerwa nematombo ikawira pasi denga rufu. Chinzisungira dombo. Kukokorodza matombo ari mumba imomo anogona kutozara 5 cubic dzema 3/4 stones. Unotogona kutovaka ukaisa foundation yemba nematombo. Muchingopiwa matombo hamuponi. Dzungu rega kudzidza hamuna. Ini ndokutaurira zvandinoda because kana uine nharo ndifonere ndikudiscipline. Guys, ndarataura chokwadi. Pana umwe amai vakamborojesa mupostori guys. Vakawana marata aya, vanzonokwa kutengeswa tumarata tumazinga asisina maasbestos. Vakawana marata ine ngura muimba yese, haimwaya mvura ine salt mumba. Vachimwaya marata mvura ine salt akaita ngura, just imagine. Haisi cheche maprofeti. Saka usahakira nyaya dzausingazivi pamwana. Unohedwa. Ingatokutarisa kuti munojoinana. Zvakanaka futi. Ayo, iwo hautaure zvaunoda pamberi pedu. Wopedza wodzoka futi izvozvo ine nhumbu here yakanga yambopuhwa nani ndozvakaibvunza nezvino chechi yakasununguka yakanga yambopuhwa nani nhumbu pamwiri handi akati anosiya cheche akati I'm not semurana pachechi guys. Kada kuona kuti machechi medu munopera vanhu right now. Say weekend ngavatange chechi. Newe ndinokwana uri ukoko. He has been successful in business, and the same principles that work in business, they work in church. Let me tell you, the principles of obedience and the principles of money, they work hand in hand. Munhu ari successful in business kashoma kuti akatanga chechi notadza kubudirira. Look at every pastor who is not successful. Ukamcheka kubusiness kuti akachoboka hana chainacho because ma principles mamwe chete.
So maprinciples iwandiri kudzidzisa ndo mamwe chete anoaplya kubasa, ndo anoaplya muupenyu. The moment usikakoshesi nguva, you're lost. Ndotaura ibaba spoken ndatopedza kuti hapana muparidzi wobva Belvedere from Belvedere achanoparidza netsoka that's going to preach on foot or body. Tipai mazita acho. Give me all the names of the preachers. Next year, as we are talking of marriage, I'm seeing you wearing a white gown. The Yaya vibes, you guys are profit kwana Brigadier Madea. I'm hearing wedding bells. It's done, says the Spirit of the living. Kurata. Many of you have not seen what I have seen. Guys, papera song hiyo nongo wachiscreama kufarere kana kuti ku. Apa SDA guys, iyo SDA ishi. Ihembe isho. Iyo hembe yemwana yakanzi SDA isho. Mira titangidze munyaso. Many of you have not seen what I have seen. I was dead many years ago. This is my second life I'm living. Yes, sir. God told me to go back to the world because I'm not through with my assignment. Yes. God told me, go back. If it be true. And I've seen my prophets akawanda achipoma. Guys, kuna wasikaziyo pesa ababa. Pesa anonyeba he. Ndiye ukuthi I drove a car without fuel. Without fuel. Accusations, allegations of rape. Tingangoti here kuyedzwa na Satan, or it's actually happening. Mukuru baba vane good question. Yes, because zvikutoitika zvemashua but maprofita anozongobuda achiti papa. Panonetsa. Ruchiyo here chi? Mukuru panonetsa. Maprofits tranga vaombe. Yeah, I think handful number. Sangati 35. Pangore ne one asina ma accusation. Pangore ne one asina. Right, before we go any further, one asnama accusations. Ndi manu. Ndiari kutaurwa na Java ipo papa. Vurwa mazizo. Vurwa mazizo. Vula mazizo. Okay, only one. Ndi asnama accusations. But wamweleze. Why is that so? Same accusations. Why is that so? Vurwa mazizo ka. Ola, niniga ndino swima, iwo no swima, jacho no swima, ngwebede ano swima. Anditi. Uyano yachinzi watadza kupasa, uyanonzi watadza kupasa, uyanonzi kupasa, wanzi tsanangura po shai kwa tsanangura, uyari wandega pasa. Saka ndega kupinda mresa ruwan. Amwesa asitobvumizwa kupinda mucompetition, zvinorewe. Java is suggesting kuti asina mhosva ndiye ari kufuremera vamwe mhosva.
Ndipo he's a saint. Kuside kwake. Ola. Kadaro- Kana kunze prophet magaya vanga vachiba. Kwanze prophet nungu vanga vachichachura. Kwanze prophet ningi vane mhosva dzematenda. Kwanze prophet ningi kwanze rap yori wano. Vuramaziso ola. Saburi chi chiri kuitika. Ndikuti vanhu ngongoona zvinhu zviri pachena. Kuti chi? Ipolitics idzi mukuru. Oh, it's politics. Iwe. You believe it is politics? Ola, pane zvinhu zviri obvious ola. Pane level rekuti ukasvika ukwanise kurepa vanhu. Ola. Ukarohwa neruchiva rwakaita sei zvakanasonetsa unoona kungotsvaka munhu okupa mari anorovesa. Kwete touchline zvayo. Okay. Quality. Okay. Even vari 5. Okay. Ovachwabura. Opinda komuchivi chako ka usingachiwest. Unazochwabura. Ola. Kunzi wo wakanaka kuoneka zvokuti wakatangobata kwiyo kamwana kari kuchechi. No ola. Ngationa sane hayi. Politics dziriko. Okay. Ini ndine vana vasikana wangu 2 achita grade 7 ndakamutengera first car na driver. Cabs. Achienda ku secondary school ndakamutengera second car. Akuita form 6 pa better school mazwe kwa kune mabhunu. Andina vana vakadzidza kuchikoro chakangodaro daro. Nokuti ndiri ngweshengwe. Ndiri mahuna katekwa. Ndiri kali yabo hondengwe. Ndiri kali tete pepe shakukumungwai. Uri kuzvinzwa here? Saka tapedza kudaro apa invest first degree rake motikari. Ndivhurewo tsamba yaJona 3:1. John 3:1. Yes. Shona Bible. God have mercy upon us. Jona akatumwa naye. Haana kutumwa na Jivai. Haana kutumwa na Makandiwa. Haana kutumwa na Captain Britain. Akatumwa na Mwari. Akatumwa kwenda kuniniva. Haana kutumwa kumbare. Haana kutumwa kugokwe. Haana kwa Mutare. Akatumwa Niniva. This is St. Mary the Virgin in Lodi 2. Spartans get into the church. They just entered the church with guns. The church was still on. And they wanted to shoot everybody. They wanted our phones. They took everything, the phones. Every valuable things, they took it. Our bags were vandalized. They just took our bags and they vandalized everything in the church. The church was still on. 4 men entered our church in Lodi 2, St. Mary the Virgin. Thanks God, nobody got hurt. Come out! Come out! Come out! Come out! Look at the power of God now. Are you seeing the power of God now? Are you seeing the power of God now? Hey. Una uyu. Guys. Mamonere mfesa ane mask yo guys. Mamonere mfesa ane mask yo guys. Batikana wena anyara. Hey. Anyara wena anyara. Kutonge mbwele mbazi amana kunyara unaro. Ai. Mana macheji edo haya umana manaka. Hey. In COVID, I bought a jet. In COVID. The third, I have 3. The third one. In COVID. I was praying for COVID not to end because I was resting. While people were complaining, my wife asked me, say, can life be this sweet? Am I talking to somebody here? Guys, munhu ari kunamatira kuti COVID isapere. Munhu waMwari ari kutoti ndaitonamatira kuti COVID isapere.
In COVID, I bought a jet. In COVID. The third, I have three. The third one. In COVID. I was praying for COVID not to end because I was resting. While people were complaining, my wife asked me, say, can life be this sweet? Am I talking to somebody here? Now, the same man comes along and says this. You are flying jets. Pastors are talking about jets. What small boys, small musicians are buying. There's nothing that worries me like the level of materialism I see today. I buy a car today. It's not a testimony. You are flying jets. Pastors are talking about jets. What small boys, small musicians are buying. When I see materialism, I just sit down like that. You see, sometimes when some minister says some things, don't attack them. Every error of a minister is a lesson to you. This why umunanga chinamata angari mukofini guys. Christ Jesus lives on the inside of you. You have the same God. You just gotta command him to stand up on the inside of you. Everybody just touch your belly in the room. Touch your belly in the room. I want to be obedient to what I hear the Holy Spirit saying. Hallelujah. Anzi dwell here. Ndozita rechurch. Anzi she who zviri kumashure kuzvakanyorwa vakomana ka. Hallelujah. Hallelujah. If you want to repeat after me, that is fine. Greater is he. Greater is he that is in me than he that's in the world. Up, and she who dwells in the secret place of the Most High. Hey, vakomana ka. Kakuyeva kanga chita mai varapera avo momza vaneka orange mukati vanga vakanyatsoita kuritarisa. Members will sit down in the church condemning their pastor. Pastors are suffering. Pastors are in
depression. Last year and this year, more than 32 pastors have called me telling me they want to commit suicide. Early this month, Hans, more than 32 pastors called me saying they want to commit suicide. Guys, 32 varukukufonera vachitoda commit suicide. But before we get into that, guys, pane makeup you're not more. Pane makeup you're not more. are suffering. Pastors are in depression. Last year and this year, more than 32. Guys, munhu murume kana kuti mukadzi because atonakaneka mustache kepadenga apa aka. Guys, mukadzi ere munhu uyoyo. 2 pastors have called me telling uyo munhu uyo, guys, uyo me they want to commit suicide. Early this month, Mama was with me. One call. I said, I want to kill I will commit suicide. Pastors under depression because there are no armor bearer and there are no burden bearers. The people that are called to help them are killing them. Do you know how many pastors climb the altar and they preach out of depression and you think it's Rema? Some pastor called me last 2 months. 3 children out of school. No money. He said to me, Papa, I only have the Bible now. And you think it's Rema. Some pastor called me last 2 months. 3. Right. Mukadzi wakomana. Mukadzi ka. Wakomana ka. Children out of school. No money. He said to me, Papa, I only have the Bible now. I've tried to do 1 or 2 things. Said I'm doing some few jobs. I'm teaching, but it's not enough to even feed us. My children are dropping out. And that church, we have people that can take care of the pastor, but they cannot. Pains of pastors. You see them, and you don't know that they have pain because you are no longer a burden bearer. If you're a burden bearer, when you come to a church, the Holy Ghost will reveal the burden of your pastor to you. Many pastors have died prematurely because they cannot treat malaria. They don't have money when they are sick for medical bill. Even though they are sick, they cannot announce it that they are sick because the church will go down. Some members' judgment will be higher than pastor. You don't know. I'm not trying to say pastors should be lazy and not take care of their responsibility, but let me tell you, there are pastors working hard, both outside and inside, but ends cannot meet. They are not lazy. Do you know the pain of helping people to get married? They enter the church, they get married, they give birth to their children. Now they are now billionaire. They left the pastor that pastored them and go to another bigger pastor. And they are now making their pastor who labored in the world to look foolish. Some of guys, the reason why there is a video about church scandals, guys, at least we should have something to talk about in the Sorum comment section. I just want you to tell me, Gudi, whatever this guy is saying, is it true about pastors? But nina angu kwandira angu aiwa dziri kunyeba idzi. If you tell me what you think, pamwe maybe munogona kunge muri kubelieve because church yese kuti kwanyazoitarisira kunyazoti vari kunyazofila the pain but hai nini handisi kuifila. Someone gave me a check of 250 million, 5 checks, 50, 50, 50. I kept it. I forgot. Jesus. He reminded me 2 weeks later. He said, the money has not been cashed. I said, what money? I said, yeah. I forgot. He said, you forgot $250 million. I said, that's not what drives me. What drives me is prayer. Leave the trumpet. Master, please. Leave the trumpet. Master, please. No, I won't play the trumpet. Master, please. I won't play the trumpet. Master, please. Forgive. Ayo, Jesu ngawi yo. Jesu ngawi. Ayo, mbe trumpet Jesu. Mari. No, the look. Forgive them. No, the look. Thank you. Kanganwa Mari. I'll see you on the next one, guys. You're going to have next church scandals, guys. My life.